chakachaya muzora nhasi amene kuti zvakamira sei kana kuti zvii zvakarongwa. But tinoona kuti yesterday on 24 February 2026 tinoona kuti vakomana vakaissue this statement rikuonekwa kunzi ri kukola up for a Politburo meeting. Tukona the Information Publicity Department yeZANU-PF yakarelease the statement. Zarabina mashoko anodanyogwa panapa in brief an update inoruka kunzi aiwa kwaya kuchishedzerwa a Politburo meeting panguva inokuri kunokonzwa zvinhu zvinomira zvakanaka muZANU-PF. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Tipina munamo kudanyogwa muchinzi RE convening a Politburo meeting. The Secretary General of ZANU-PF Comrade Advocate Jacob FN Mudenda advises members of a Politburo meeting to be held this Wednesday, 25th of February 2026 at 10:00 hours. The meeting shall be held at the ZANU-PF headquarters. All members should be seated by 9:45 hours sharp. Comradely, Ambassador Christopher Mnangagwa ndiwo developments aripo varikula up for a Politburo meeting vakomana panguva ino pari kuonekwa kunzi ZANU iri kumanyisa constitutional amendment bill number 3 tikuona kuti iri kupusha for 2030. Tirikuona kuti ZANU panguva ino zvairi kuda kuita panguva ino hazvisi kudikanwa nemacitizens. Mbotisa mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi as people are waiting kunzwa kuti kuchadiscusswa kuti kudii pathis Politburo. Pinda kumasection medu zamafunguro enyu, subscribe or like, check on the bell icon.